umfundisi Masuku, Bishop Jemera, umfundisi Masuku, Bishop Jemera. Nezina zokurerura nekutenda pamberi paJehovha. Ati lakusambulula lokubonga phambi kwaNkulunkulu. Chekutanga ndotenda Mwari akandita apostoli waJesu saka apostoli waFrika. Okokuqala ngibonga uNkulunkulu wangeza apostoli kaJesu ebandleni labapostoli beAfrika. Zvino ndinoda kutenda Mwari zvaakandiitira. Ndifuna ukubonga uNkulunkulu angenzela sona. Ndaikumbira kuna Mwari wakatuma Paul mwaZvaAfrika nekuda kwekutsanurana kwechechi. Bengicela phambi kwaNkulunkulu otume Paul mwaZvaAfrika ngenxa yendaba yokudabuka phakathi kwechechi. Ndisingazivi kuti ndonamata sei. Ngingazi ukuba ngithandaze kuthi. Mwari wakaramba achindiratidza kuti nditevere mashoko aMweya Mutsvene. uNkulunkulu wayala ingifundisa ukuba ngilandele amazwi kaMoya oNgcwele. Asi ndakatora nguva ndichingoramba nekuti ndakadajaira Bishop IT Mwazha. Kepha ngathatha isikhathi eside ngoba Mutsvene aphi akakosha ipapo. amazwi kaMoya oNgcwele aphi. Mashoko aMweya Mutsvene akataurwa nemutumwa 2020. Amazwi kaMoya oNgcwele akhulunywa ngowathunyayo mhla ka-28 February 2020. Achiti mukuru wenyu wese pakereke ndi AK Mwazha. Esithi omkhulu wenu enkonzweni nguBishop AK Mwazha. Tawanda ndi anochiza izvo. Utawanda ngiyodlisa isidlo. Saka zvadaro saizvozvo. Ngakho sokunjalo Ndakazoti mumwe musi ngathi ngolunye usuku ndakarota mutumwa waMwari Paul mwaZvaAfrika tiri pakereke. ngaphupha isithunywa sikaNkulunkulu Paul mwaZvaAfrika senkonzweni. Ndopaakasimudza Bishop IT Mwazha. Ndiko aphakamisa uBishop IT Mwazha. Akati ko iwe ndakakupa kereke rini? Ita Tawanda Mwazha. Bishop wako zvino akarasika. Ndoti Utawanda Mwazha si Bishop wako ngoba uselahlekile. Ndopaakasimudza Tawanda Mwazha. Ndiko aphakamisa Utawanda Mwazha. Akati ko iwe ndakakupa kereke rini? Athi wena ngakunikeza inkonzo nini? Ko zvandakati iwe une zvangu hatidaitira kuti ndiwe mwana waPurisita wemuno muSouth Africa. Ndina ngathi unako kwami nganisitsho ngoba uyindodana yami umPurisita olana eSouth Africa. Zvino ndakati chitora chechi here. Ngathi uthathe ichechi na. Saka vakagara ipapo Ngakho ababehleli lapho vakati Tawanda wazvinzwira. wathi Tawanda uzizwele. Saka ndakamuka ndine hasha kwazvo. Ngavuka nginolaka impela. Chiti sei vatungamiri vachidzidzisa nhema. Ngisithi indaba abakhokheli besifundisa amanga. Ndikati ndoda kundovaudza ipapo paBOT kana vachitema nemabhero vachitema Ngathi navavo. ngifuna ukubatsela lavo abeBOT noma befuna ukunkhanda ngamatshe bazangikhanda. Saka ndakazokasira kusangana namufundisi Masuku. Ngase ngishesha ukuhlangana nomfundisi uMasuku. Nekuda kwekuti ndakasingazivi kuti kereke yatovapo. Ngangingazi uba inkonzo sesekhona. Saka ndasangana naye ndopa ndakazobatsirwa navatungamiri kuti ndisadzokera kundotaura mashoko aya. Sengihlangane laye ikhona sizobakhokheli bangingabuyeli kuyakhuluma la mazwi. Saka ndinotenda Mwari waPaul mwaZha weAfrika. Ngakho ngiyabonga uNkulunkulu waPaul mwaZha weAfrika. Nekuti akandiratidza kuti the African Apostolic Church chaiyo chaiyo ndiyo ino. Ngoba vanibonisa vaAfrican Apostolic Church impela ndiwona leyo. Zvino ndapinda ndadzoka muThe African Apostolic Church chaiyo chaiyo. Ngakho sengibuyile njalo kuThe African Apostolic Church impela. Ini ndine vana vaviri. Yimina nginengane ezibili. Wekutanga wakaitwa operation. Wokuqala wenzwa i-operation. Asi wechipiri wakazvarwa muSwanani Mary akazvarwa kwaMbuya naMukuta. Maimufundisi Masuku akasununguka zvakanaka. Wesibili wazwa maimufundisi Masuku ngendlela enhle. Nekudaro ndinotenda Mwari wakatuma Paul mwaZha weAfrika. Okunjalo ngiyabonga uNkulunkulu otume Paul mwaZha weAfrika. Nekuti wakaratidza simba rake. Ngoba ubonise amandla akhe. Zvino ndinokumbira Mwari wakatuma Paul mwaZha
maja weAfrica ako nyatela kulungulo tume polmaza weAfrica kuti andibatsirewo kubasa kwangu kuti ndiwedzerwewo mali ubansize emsebenzini la ndisebenza khona ngiyengezwe imali kuti ndikwanisewo kuchengeta mhuri yaakandipa uba ndibone ukugcina umndeni anginikeza wona ndizo zvinhu zvandokumbira pamberi paJehovha Mwari ikwe ngicela phambi kwaJehovha uNkulunkulu udzai Jehovha Amen.